Advocate Fadzayi Mahere vobuda vachibvuma nekutenda kuti Mutumwa Mawere pane nyaya dzavo because Advocate Fadzayi Mahere she's a lawyer by profession. Saka unoziva kuti kwanza munhu akuadmita kuti nangu first case yangu ndakatanga kuwina pakanhenge rina chinhu ichi yanga iri yana Mutumwa Mawere waya. Kureva kuti munhu ari kuacknowledge kuti pane zvinhu zveizvo zvaitika munhu anenge akacontributa somewhere even paCV pemunhu atoziva kuti akutoverenga kuti ndine macases akati ndakawina kusanganisira yakati CV rotosimba. Saka tiri kungoti in short it's life changing. Ndosaka tangoti ari kuacknowledge izvo zviri pachena izvo ari kuti the first case I ever won in the constitutional court barely a month after the apex court was created was between Mutumwa Mawere and the Registrar General. In this case, Mr. Mawere sought to enforce his dual citizenship pursuant to a newly enacted provision that we argued authorized a citizen by birth to hold a dual citizenship. Previously, it had been illegal for persons to hold dual citizenship. The court upheld our argument and found that a citizen by birth could lawfully hold dual citizenship. I'm saddened to learn that Mr. Mawere passed away today. I extend my sincere condolences to his family and loved ones on this loss. That's Advocate Fadzayi Mahere, advocate wa bantu. Ndo zvinhu zvakaningirikina zviri kutsanangurwa nava Advocate Fadzayi Mahere. Ini hangu ndiri kufara honestly because ukaona munhu ari kutaurawo zvinhu zvakanaka panofa munhu pese tino expect kuti munhu ataurawo something good because zvinonzi wafa wanaka pachishona chedu. Ndiri kushamisika hangu nevanhu vezanu PF vari kutotaura kuti vachibvuma kuti takamutorera zvinhu zvake. Come on now, vanhu vari pakuchema. I don't think kuti this is right. Vatonzanzi chakaita kuti atofa adai so broko azodidi is because he was selfish. Ndozvo zvachitaurwa naRutendo Matunyarara. I was honestly shocked kuti but boy reka namakutaura zvinhu zvakadai so ameno pamwe ndo game yacho because normally vanhu ofuti varongotora kanzwa nyaya dzezanu PF unongoziva zviri kuitika kana rongotaurawo matauriro avo mamwe aya but iyi ndo mataurirwo eri kuitwa ende ndo maperera yaito yakwaMaherewo. Pese panofa munhu panenge pane good side nebad side, so it's up to you. Indozviziva kuti dzimwe dzenguva pamwe munhu anogononga akakutsikawo konzi kana kuti dzimwe nguva munhu akakugonerawo pese paunoningirikina hanzi yese inzira yedu garo kachenesawo yako nzira. But vanhu vezanu PF vandishoka panyaya yaningirikini ya Mutumwa Mawere iyi. Honestly speaking vandishoka vandivhundutsa. Ndichiri kutovhunduka ana yangu rutorova kuti vanhu munotaura zvinhu zvakadaro shuwa pamusoro pemunhu achinge ashaya ko kana amuno something chiri good here chamungataura pamusoro pemunhu muchitobvuma kuti makatora pfuma yemunhu hanzi because zvanga zvisiri zvake. Zimbabwe vanhu variko I don't know tichiri nevanhu vane moyo chazvo kunokorwa tsoka kuita sei. Okay, zvimwe zvese it's a topic for another day. Anyways, muri Zimbabwe, thank you so much for tuning in to Kulian TV. Ndicharamba ndichingokupai ma-updates zvenyaya zvika izvi chibasa chitakachipikira and ndicharamba tichideliver. Have a good day.